Ko vanhu vari kuita seiko ku UK uko? Aiwa, taona Zimfest yanga ichirira zvekutodaro. Stana Olinda vanga varipo, mapfekero acho akaitwa aiwa kuita kunge vanhu vari gokwe. Anyway guys, asi chanyanyisa kuva highlight of the moment is when Zimfest was fined £3,000 musure mekunge vana vevhu vasiya vadeposita tsvina yavo pese pese kuri kunzi aiwa guys 15 hips dzetsvina yavanhu dzawanikwa. Haatangoti so maybe makera adecide kuti kepele joka juve and close nekuti vanoswera vachibatawo tsvina yavarungu vakati bodo this time tinosiyawo yedu mustreet vanhu vachatsvaira. So organizers of diaspora event Zimfest UK vapiwa £3,000 fine by British authorities after at least 15 hips dzawanikwa around the venue surrounding roads following the event held over the weekend. The festival drew scores of Zimbabweans in celebration of their music, food and culture, but the aftermath left a stain on its reputation. Council workers and local residents were shocked by the sight of human stool littering public places, along with used mapepa ebasa, masoksi, and overflowing rubbish bins. Varungu vati veduweka regai timboverenga mikonde iyi ndokuverenga mikonde iya ndokuwanikwa kuti aiwa yanga isiriyo yoga, pane maused anga aripo. Kureva kuti vanhu vaingoitira chero zvavangoita pese. Unhu ihwohwu gaizika hwakaoma, havanyepe pese paungano hwavanhu tinotodzingwa time isati yakwana. Woshaya kuti kotiri vanhu vakaita sei. You can take a person out of the ghetto, but you cannot take the ghetto out of the person. UK vanenge vanongokumba yonke. Ndo mamwe macomments ari kubudawo munyaya yacho takanokorwatsvaga senyika. Guys, imagine kuti kubhururuka kuenda kunoisa tsvina panze uye kusiya zvakare magadziko panze. Guys, munhu ane more than 40 years dzekubarwa, 40 years wotoona kuti type yakutounyana, but vanhu vanenge vachifamba kunge zvima 17-year-old. May God release his grace upon us as a nation. On Zimbabwe mumarimuka matinenge taenda kunoshava umu dei tawirwawo tsetse. Mazimba ungosangana murima, it's either vanorarana o vanoita tsvina. Pana vakaita psychology vativo regai vanyore tsamba yavo vakati Mazimba takasvavidzwa, we are attention seekers and we lack etiquette wherever we go. Hatidzoreke futi. You won't tell me anything. One particular chando country was super before masiwo yes what then ndobva zvapinda. Now as I visualized, it's uncivilized because of our kind. Tukaiswe yenyu ameno yenyu zvobohwa kuti vanhu vanongoitira weti nemukonde pose vanhu kufambira kuenda kudiaspora kunochinyadzisa. Hamuna peace Mazimba, kwese kungoda kuita attract attention. Dzingwa ikoko unoita zvekupfeka mapepa ebasa worasira pasi, waunoda kuti abvise tsvina yako ndiani? Dai maorganizers atonyatsobviswa £5,000 mukonde wako wetsvina wakanga wasira ani wanga uchida kuti ana akusumudzire. Kuwana nyika yavanhu yakachena mobva masvibisa, muti makadzidza kudzidza kwechini muchiita uori hwakadai kuti anhu hamudi peace. Ndakaenda UK 2020 musati matanga zvokuita vlog there. I knew that it would be a mess pamakatanga zvemasiwo ese what enyizvi. Ndiri muzimbo, but I'm so afraid of us messing up wherever you go. Kwenyu mapaipi emvura eminda yamakatora makaita sei nawo? Infrastructure iripi? Makasirwa naivavo vamakadzinga kwenyu makavatevera futi kunoku kuzovaitira tsvina mustreet. Guys, zvakaomazvo. But anyway, sezvatambotaura tiri kungoti susu ivo since vachishanda kunyanya netsvina dzavarungu ivava yanga yangovawo tit for tat kotati. Tiri kungoti wherever you are an ambassador of the country. Uno raise the flag high. That festival was to showcase our culture, our food nezvimwe zvakadaro. But aiwa tasvika kuya vanhu vadressa kunge mabhishu ari kuenda kutouch line. Forgive me for seeing it that way, but ndo zvazviri. Vanhu vese vanga vakapfeka tumashotsi tutiki tuchiburitsa tsvina yose yaungafungira pamuviri womunhu. Not kuti tiri kubhodhishema or anything like that, but guys, seri dzacho dzakapfekekwa tushoti itoto. Vanhu vari kunyika ine chando here kuti vanogara vakavharira nekuti imwe tsva yacho yazobuda vanhu vakati tsva
hazvizodi kudaro wedu ko ticharatidza seiko unhu hwedu neculture yedu out there kana tichiinda takadai. So hey, pakaoma kungotiwo maybewo vanhu vanogara muchando vangowanawo time yekuti vapfekewo tumabhamushoti woka. Unenge wagarisa wakakukunyara namajuzi namapulling socks 50-50 wobva wangonzi nhasi kune zvihiti wobuda hako but zvausingagivhi timbonyeperani kuti pano kana pano zvanga zvisiri kugivha kuzimfest yegore rino zvaramba hazvo. Do leave your comments on what you think panyaya yedu.